Takamira kudaro regai ndikumbire vanoverenga shoko. Vandiverengerewo kuna Obadiah chapter number 1 verse number 17. Verse 17, 18 and 19. Tichaverenga shoko raMwari kubva kuna muprofita Obadiah chapter 1 pavhesi ya 17. Asi pagomo reLioni ndipo pachava nechakapukunyuka. Gomo ripi? Ndiverengerewo kuti gomo ripi? MuBhayibheri reShona makanzi Lioni. Pakakanganiswa. ReZioni. Asi pagomo reZioni ndipo pachava nechakapukunyuka. Richava gomo dzvene, imba yaJakobho ichadzoserwa nhaka yayo. Pavhesi ya 17. Imba yaJakobho ichava moto, imba yaJosefa murazvo wemoto, uye imba yaEsau mashanga. Vachapisa mamwe pakati pavo nokupedza. Hakuchina vachasarira imba yaEsau, nokuti Jehovha akataura izvozvo. Pavhesi ya 19. Vokurutivi rwezasi vachatora gomo raEsau, vokumapani vachatora nyika yavaFiristia, vachatora nyika yaEfuremu nenyika yeSamaria. Benjamini vachatora nyika yeGiriadhi. Tiverengerewo kuna Zekaria chapter number 4 verse number 9. Zakaria chapter 4 pavhesi ya 9. Maoko aZerubhabheri akateya nheyo dzeimba ino, maoko ake achaipedzisawo. Ipapo iye uchaziva kuti Jehovha wehondo ndiye akandituma kwauri. Thank you. The hands of Zerubbabel have laid the foundation of this house. His hands shall also finish it. And thou shalt know that the Lord of hosts has sent me unto you. I believe the Lord of hosts has sent me unto you. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Father, I want to thank you. I want to give you all the glory and honor. Thank you for the grace to speak your word, to speak into the lives of your children. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I want to thank you, Lord, that we are going to increase, we are going to expand in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. We may take our seats. Pandakaziviswa nababa kuti ndichauya ndichitaura pano, pane kutya kwandinoita every time pandinopiwa mukana wakadai. I don't take it for granted. Ofisi yababa yakandikurira ende vakandipa mukana wekuti vanogara pasi ini ndichitaura, handigone kuzvijairira. Amen. Pakati pedu ndoda kuremekedza, pakazara masiniya angu, pakazara vakoma vangu pabasa raMwari. Ndinozviremekedza. Reverend namai Mavhunga, ndinokuremekedzai vanhu vaMwari. Mwari vakuitirei zvakanaka. Reverend namai Mapuranga, Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Reverend Guchutu, vakuru vekubasa kwedu. Amen. Nhasi ndauyawo pano, pane zvandiri kutenda kuti Ishe wandituma kuzoita.
ndine nyaya yandinayo yandapawo musoro weshoko wandiri kuti unlocking destinies. Ndauyawo ndine nyasha dzandakanamatira kuti munhu nemunhu wakasikwa naMwari aite chaakasikirwa panyika. Akatumwa naMwari panyika yevapenyu aite chaakatumwa nacho naMwari. Amen. Pandaimbofunga nenyaya yemunhu anonzi mbavha. Pane umbavha hwandakaona hwandakazivawo. Dzimwe mbavha dzinotorera vanhu zvinhu, but pane humwe umbavha huri special baba namai. Umbavha hwekuti unotumwa nezvinhu nekuvimbwa worega kusvitsa. Vamwe vanoshanda mumaindastri vanoti kubira murungu hakuna kuipa. Tiri grade 3 takaverenga nyaya yemurume anonzi Zuze. Pane akapindawo grade 3 kuma70s. Ana mai Vhangeri Marufu nana mai Mahofa. Ndambokutsvagai makuseni kana ndizoona kushona iyandazi dzangu. Haleluya. Zvakaitika hanzi Zuze akatumwa nechingwa akanzendesa unosvitsa achibva pafamu. Pafamu papo papa ine bakery. Papa ine rimwe famu ranga rine client. Haleluya. Saka hanzi ndobva atumwa ndobva aenda nechingwa chiya, but along the way he could not resist the smell of the bread and he felt compelled to try and munch the nibble. Kunzwa kuti ambonzwa kuti ndimbonzwa kuti chingwa ichi chiri sei. Akanzwa kuda kupfuurira pamberi kusvikira chingwa chiya chaakatanga nacho chapera chisisipo chingwa. Akazoenda nezvimwe zvasara. Ndobva asvika zvikanzi Zuze washotesa chingwa. Allo. Hanzi Zuze washotesa chingwa. Zvikanzi maudzwa nani? Akubvunza. Zvikanzi taudzwa netsamba yakataura iyoyo. Zuze abva atora tsamba iyaya aenda nayo, vamunzira kudzokera. Ndobva aitorera zijamu abva tanga kuirova. Airova. Zvikanzi kana ndafamba newe, kana ndine zvandinenge ndaita, hautaure, wazvinzwa. Apparently that was the lesson yekuti munhu atumwa nezvinhu anofanira kusvitsa. But because of an African misunderstanding, they actually got motivated to continue stealing bread. Vakwakutoimbwa tiri mukwaya, tonzwa kwaya, Zuze wakaba chingwa chevarungu, Zuze. Wasona motivation manje, neni chachiba ndikachitengeza. Neniwo. Kune vanhu vakatumwa nezvinhu naMwari, but havana kusvitsa. Vamwe vanhu vakapiwa dzimbo havana kuenda nadzo kustudio. Dzimwe dzimbo dzamungadai makaimba, mungadai makarekodha, zvingadai zvabatsira. Vamwe vanhu makapiwa masemoni ekuenda nawo paWestgate. Ndobva wangoigarira semoni iyoyo, hauna kugona kuisvitsa kwawakatumwa nayo. Vamwe vanhu makatumwa nemabhizinesi, kuchema kuri kuita nyika ichiti mabasa ari kunetsa. Mumwe mabasa acho akagarirwa imwe mukati munomu. Pane vanhu vane mabasa ekuti vanhu vangadai vasiri kuchema, but kune vanhu vane zviono zvacho, but akachitsikirira. Tikakutarisa pafesi yako hatizvioni. Tikati tikutarise tinogona kutokujaja, tikatokuona kunge zvinonzi zvauroda kuita zvisirizvo. But nhasi sekutumwa kwandaitwa naMwari, pane kutumwa kwandaitwa kuzoudza vamwe vanhu vari munomu kuti I am here to unlock your destiny.
kuremekedzwa kwawapinda nako pagedhi hakusiriko kuremekedzwa kwauri kubuda nako, nekuti pane zviri kuzoitwa naMwari zvakazivikanwa kunyika yerima. Ndobva vakuvharira, ndobva vakuvakira madestiny, vakakuvakira mawalls ekuti kana ukatarisa hauonekwe panyama, unoonekwa but pamweya hauoneke. But masikati anhasi ndine purpose yandatumwa nayo, mawalls akaiswa newakaipa. I am here to demolish them. Oh my God, ndiri kuzvinzwa panapa. Pane vanhu vari kuendeswa kure naMwari, pane vanhu vari kuzarurirwa naMwari, pane vanhu vari kusumudzwa naMwari. Nekuti panapa kana chiprofita chichiuya, chinouya zviri normal, chotanga kutaura zvimwe zvinhu zvisipo, zvoita kunge kupenga sezvanga zvichitaurwa nemuprofita panapa, zvoita kunge kupenga. Nyambiswa pane zvinenge zvaakuzarurwa, pane anenge arangarirwa naMwari. Ndauya kuzotaurira mumwe munhu asiri kufungirwa kuti Mwari wemasimba ose akurangarira. Judha akusiririsa. Mwari anopa shoko kuna Obedhaya oti upon Mount Zion there shall be holiness, not just holiness, there shall be deliverance, and Judah shall possess her possessions. Pane vanhu vane mapossessions ekuti kana ukatarisa ukaunongedzerwa ukanzi uchava nemba, unoita nharo iweyo, unoti iye ni chaiye. But Mwari wemasimba ose akakusarudza. Zvino nhasi masikati anhasha pane munhu wandavinga kuti pawakavharirwa ipapo, ndinoita semutumwa atumwa kuna Gidheoni. Anosvika kuna Gidheoni, Gidheoni ari bhiza, akahwanda, ari kuti zvishoma zvandaanazvo ndo zvandiri kuguma nazvo. But anosvika wosikokwaziswa netitle yaasina kujairira. Ndinombokwazisa machief executive officer munomu nditi kazwai maCEO makasimba here, pane maCEO here munomu cheche. Ndiri kusvinzwa zvaita. Pane vanhu vasumudzwa naMwari munomu. Ndauya kuzodeclare prophetically. Baba, pandanga ndichikunamatirai nekuda kwezvimwe zvamakasangana nazvo, handigone kujairira ofisi yenyu, but Mwari ane shoko raataura naro kwandiri. Vanditaurira zvinhu zviri, vati pane vamwe vanhu vakakusiyai vachadzoka. Ndove kutanga. Haleluya. Kune avo vachaona video inoyi nevari kuona on live vachishaya kuti vanodzoka here kana kuti kwete, dzokai henyu. Mwari arida kuti mudzoke. Ndo chekutanga. Handisi kutaura zvekuvaraidzana nevanhu. Then chechipiri dedi chimwe chandataurirwa naMwari, vanditi kune avo vakaenda vamaiona kunge vari important, pane mumwe nemumwe anenge asina kudzoka, paenda mumwe chete pari kuuya vaviri, paenda mumwe chete pari kuuya vaviri. There is double restoration iri kuuya panapa. Muchaona miraimoni, there is gonna be double restoration. Ipo panapa vamwe vacho restoration achangotanga kungosumudzwa kwevanhu vari munomu izvozvizva, kuitira kuti Mwari vasaidonge vane nhamo yevanhu, kuti kana vakuda kuita zvinhu vanonotanga kutsvaga vanhu kunze, vanotanga kumbogadzirisa, vomboikwipa. Vanga vachinzi hacho naivava hapana zvavanobata, ongerekana akubata zvaainzi abate. Vanga anzi hapana kwaanoenda, ongerekana akuenda kwaainzi aende. But aigumire ipapo. Pane vamwe vachazouya from somewhere, nokuti vamwe vanhu mukakotsirira basa panapa muchasikoovhatekwa nevamwe vari kubva kunze, nokuti uchasikoshamisika kuti chandanga ndichidada nacho ndo chaakusvika chichipiwa mumwe munhu. Nokuti upon Mount Zion yebashanda kaya Masaya, there is gonna be deliverance. You are going to possess your possessions. Ndiri kudzinzwa nyasha panapa. Pane zvandiri kunzwa Mwari wekudenga achitaurira vanhu. Pane vanhu vari kuzobatwa naMwari. Patinopedza sevhisi inoya, fesi yawanga uinayo panyama ndo yaunenge uinayo, but pamweya there is gonna be a change. Pane zvandiri kunzwa, pane vanhu vari kushandurwa, inonzi inward transformation, yekuti unodzokera uine height imwe chete, unodzokera uine weight imwe chete, but pamweya zvaunenge waita. Ndiri kuzvinzwa kuti Mwari ane zvaari kuitira vanhu. Mwari ari kupa vanhu inonzi an anointing for finishers. Nyasha dzekungotanga wopedza, nyasha dzekungotanga wopedza.
nyasha dzekungotanga wopedza zvakanaka kuita stand, zvakanaka kuita foundation, but stand nefoundation hazvigarwe pazviri, chinogarwa imba yakapera. Haikona kusiyira vana nhamo wemba isina kupera. Unofanira kuti kana watanga imba ipedze. Shoko raMwari riri kutaura panapa, riri kuti ruoko rwaZerubhabheri rwakatanga basa. Ari pairanzwa kuti chandinotanga ndoda kuti chingopera. Ndikangotanga chinhu chobva chapera. Gamuchira sekutenda kwauri kuita izvozvizvi. Kana uri kutenda kuti ndikangotanga chinopera, ibvo wangonzwa kuti zvinoita. Kana uchinge wangotanga chinhu chinopera. Ndiri kunzwikwa here panapa? Pane nguva yaunofanira kuisa pakamakiso. Paunoti negore rakafa, panonzi Isaiah anoti negore rakafa Mambo Uzia ndakaona Mwari. Totumboti negore rakacelebrata baba birthday ravo rechi22 ndakaona Mwari. Vati vane 22 years with the experience. Enda navo kujimu unosumudza navo masimbi izvozvizvi. Uchana kuti iwewe une 14 years kana kuti une 21 years uchatanga kufemera pamusoro mudhara achidzitakura achijima. Zvongoreva kuti vane simba inonzi izvo neBhaibheri, those who wait upon the Lord shall renew their strength. Nozwa kuti vanowana inonzi strength renewal like that of an eagle. Vapfana vangu ngatitorei manotsi apa. Hapadi kukotsirira, ngatitorei zviripo zvakapiwa Baba naMwari. Vamwe vanhu vanopotsirira nyasha. Zvonandiudza vanhu vekuEnglish makuseni ndikati unogara panapa, unogara muno muNew Marlborough, unokotsirira nyasha. Isu tiri kubva kuSouth Africa toya todzigukuta toenda, iwewo sara wakadzikotsirira. Amen. Vamwe vanhu makapusira nyasha. Nenga wakangogara, murume uya anoshandiswa naMwari, ashandiswa papi paupenyu hwako. Tora advantage yenyasha. Oh my God. Mumwe munhu akadzikotsirira. But vamwe vanhu panapa pane vanhu vari kutotora izvozvizvi. Funga ndosvika birthday ramudhara richiitwa ndokotsira. Iwe ndofunga kuti kana tikaitira mudhara chinhu tamubatsira. Wati ndamukwidza ndege, wazwa kuti ndaita chinoshamisa, unomunyengetedza nendege mudhara, ndege. Shamwari, nyasha dziripo ndedzekutokapitaliza iwewe kuti Mwari maita henyu matomboitawo kuti ndi experience birthday ravo wototanga kutotora advantage yeizvozvo. Hallelujah. Pane vanhu vanofanira kutora advantage yazvinenge zvichiitika. Vamwe vanhu havanzwise chinhu chinonzi mukana. Baba, inini pamazuva eCovid ndine vana vakatenga dzimba. Vachinzi Covid uku isusu tiri kunamata kuti ipere. Iyo ndofunga kuti kumashure kuvaiti Mwari dai ambopfuurira pamberi mbijana. Nekuti vanga vachiita business remasanitizer nemamask zvokuti vakanga vachiziva kuti kana Covid ikaramba ichingoenderera pamberi chete tinenge tichidya nemamask nemasanitizer zvokuti vakatenga dzimba. Kune vanhu vane maziso anoona mukana, but kune vamwe vanhu vane maziso asingaone mukana. Nyasha dzandiri kukutaurirai samudhara wenyu, samukoma venyu panapa, ndiri kuti Mwari ngaakubvise maziso ehwiza, macompound eyes, anoti kana akatarisa kumberi hapana chaari kuona, anenge achingori maziso ekungoratidzwa. Shanda nemukana uripo. Vamwe vanhu vanongori panguva yese yavawana anenge achingochema. Haikona kuchema, shandisa mukana. Nditirei amen. Muchechi munomu ndiri kudzinzwa nyasha baba. Ndiri kudzinzwa nyasha. Chandiri kunzwa ndechekuti mumweya umu hapana chisimo. Makuseni nandiparidza ndikati kana uchiparidza Jesu vakadzidzisa vakati izvo, thy will be done on earth as it is in heaven. Kureva kuti heaven is a place of perfection. It's a place of perfect design where everything is all right.
But because we are living on the earth, there has to be some kind of connection. There has to be some kind of alignment. There has to be some kind of connection so that what God desires is appearing on the earth. But the problem is some people have so much inclined God with poverty and suffering and oppression that they don't even think that God has got love for them to make it in any dimension of life. But I am here to prophetically declare that the people will make it from this assembly. The unexpected is going to happen. Where people were saying it won't happen, but it is going to happen. From the same letters. Hallelujah. All right. From the same letters can speak, can make the same word. But if you just play around with the space and gaps, the word impossible is also the same letters that are used to write impossible are exactly the same letters that are used to write are impossible. Hallelujah. Kuti pakadzi impossible pari kutiwa futi impossible. Zvakuenderana nemaverengero, zvakuenderana nemaonero. Ndo panozonzi naJesu unoverenga sei? Maverengero anoita kuti mwe munhu aone chinhu kunge challenge, mumwe ari kuona iri opportunity. Hello, atiti kuti paite healing panoda kurwara. Saka kuti tione mamiracles healing, varwere ngavamboita vachitese vachiuya kuitira kuti tigoona minana healing. Otherwise kana pasina anorwara hapana kupora, kana pasina rombe hapana kusumudzwa kwerombe. Saka pauri ipapa patori right. Mwari vanoda kutangira ipapo. Hakuna kufunga kuti Mwari vagumirwa pana vakusvitsa pauri ipapo. Ngatingotangira pauri ipapa. Kuti totanga rini? Nhasi? Kunani? Kwauri? Rini? Izvozvo? Titori pakati penyaya. Pane nyaya iri kutoitika. Ndoda kuti amen. Itai futi amen. Itai futi amen. Baba pane vana venyu vakasangana naMwari mumadimensions akawanda. But vasangana naMwari mumadimensions akawanda. Vanosangana naMwari muma areas ekuti vanoona Mwari. But kusangana kwake naMwari hakuna mukana mukati. Pandaipinda chechi kuGrenoble 1995 nditokudzai kekutanga. Ndakakumbirai permission. Ndoda kupota ndichienda kuhospital ndichinonamatira vanorwara. Saka pane mumwe musi wandakaenda sandakudza nditokudza izvozvo. 29 years later. Hello? Saka ndasvika kuhospital. Kuwadi yevana. Pane mwana anga ane chirwere chekukura musoro uzara mvura. Anga akaiswa chiplaster mumusoro. Saka ndakasvika paairwara. Pandasvika mbandatanga kumunamatira. Ndanga ndisiri mudhikoni, ndanga ndisiri youth leader, ndanga ndiri kamukomana ke youth. Apana kana mushumiri kuti mutange makura. Chatinetsa. Itai amen. Saka ndakanamatira mwana uya. Ndobva musoro watanga kushiringa. Takazviona inini namai vacho. Obviously nekamwana kachechekaya. Ndobva plaster yanga iri mumusoro ndobva yakutanuka. Ndikati mama, chii chamuri kuona zvikanzi hangu nditi mukoma ndiriona mwana womusoro uchidzika. Ndobva ndapedza. Pandatoona mwana uyu anga handakusiya ari perfect. Pandakasiya improve. Ndotenda kuti akazara achiita right. But andina video about it. Andina evidence yamai vacho about it. Andina mumwe munhu anogona kuzvitaura. Kana uchida unogona kuzvibvuma. Kana usingadi unogona kuramba. Because hazvina documentation. But zvakaitika. Mwari anogona kuitisa vanhu zvikuru. But zvoshaya platform. David ari busy kufudza makwai. Shona rinoti bere. Ndofunga ndosaka izvo on Ilion.
rinoti hanzi kwakauya chitsere. Shona inoti bere. Be arizi bere. Bere rinonzi haina. Vandiri kudzidzisa chirungu. Shona inoti kwakauya bere. Aiwa arizi bere. Chitsere. Chitsere chinotyisa kupfuura bere. Alo? Ndobva vhiti arwira makwai. But hazvisipo pakamera. Hazvina kutenda pasocial media. Hapana kana akazviona. Hazvina kana mbiri yazvakamupa. Bhaibheri rinoti hanzi kwakauya shumba. Shumba ndobva yambosikotora gwai. Ndobva yariruma ndobva yaenda naro. David ndobva atera ndobva aibata ndebvu. Ndobva aivhura muromo. Ndobva abvisa gwai ranga riri mukama meshumba. Ndobva aitora ndobva aisa gwai paside. Ndobva asara achipedzerana neshumba. Zvazvisipo pakamera. Hazvina kubuda pasocial media. But zvakaitika manje ndezvekuti akazoendesa chikafu kuhondo. Paakasvika ikoko ndobva asikuona pane mudhara aisimisira. Ndobva asvika kwaari. Ndobva asikuona kuti panapa this is my chance to trend. Pane vanhu vakamboitirwa zvinoshamisa Mwari. Pane dzimwe nzvimbo dzakawanda. Hapana akakucelebrata. Hapana akakuona. But ndinoda kudeclare gore rinoira kuti zvakuzoitika vanhu vachiona. Zvakuzoitika nemukoo uchaita kuti uwane mbira. Pane zvakuda kuitwa naMwari. Mazimboza kupa platform. Pane nyasha dzandinoda kutaura pano. Kuti song yako iyoyo iri kungoda platform. That statement kari kungoda platform. Business rako riri kungoda platform. But pandiri kutaura pano ndoda kudeclare nyasha dzema platform. Kuti platform yako iri kuzokusvitsa pane zvimwe. Goliath haana kurohwa nemaoko. Akarohwa nedombo haisi ni hombe. Hombe ndeye kubvarura shumba nemaoko. Ukabvarura shumba nemaoko zvine mukurumbira kudarika kutema munhu nedombo from afar. But vamwe vanhu hamuna mune mazi testimony but haana platform. Mwari wemasimozve ngaambokupa platform. Maridzo yako chaiyo. Chakaita kuti ndizikano muFM baba vakanipa mukana wekuparidza kurufaro nekumufaro. Mwanhu wanga vasingandiziya vakatanga kunditumirawo mameseji. Ndakuita ndichitaurwa nezvangu. Maridzo dzanga dzidzimwe chete. Takaparidza kuhurungoko. Vanhu vachiunzwa nezvikochikari but hapana aizviziva. Vanhu vachisvinura mapofu achiona but hapana aizviziva. Ndinongoti masikati anhasi zvako zvaunogona izvozvo. Mwari wemasimba ngaakupe platform. Ndoda kuti mwe munhu ngaambogamuchira platform. Nyasha dzemaplatform ngatimbozaruka. Umbotanga kuti chaunogona ichocho ngachimbokuendesawo kure. Mwari wemasimba ngaaite kuti uzivikanwa. Anosvika so pasina maselfoni, pasina internet. Anosvika achikonzwa kumba. Dzimbo dzachinja. Sauro akauraya mathousands. David akauraya tens of thousands. Ndongoti Mwari ngaambokuitira chino chekuti kana vanhu vachida kukuignore havagone kukuignore. Kana vachida kunyarara nezvako havagone kunyarara nezvako. Kana vanhu vachida kutsikirira testimony yako hapana anogona kuitsikirira. Ndoda kuzvideclare nekuti pandanga ndichinamata dhedhe ndatanga kunzwa imwe nyaya yekuti pane vamwe vanhu vakaerektirwa anonzi izvo ma-invisible walls zvekuti kana achifamba anofamba akakomberedzwa neprizina. Muchimuona anoita kunge ari kuenda but hapana kwaari kuenda. Ane paanenge akavharirwa. But pandanga ndichimuka kuma4 ndatanga kunamata ndikati Mwari chandakuita nhasa ndakumbodhimolisa ma-invisible walls ekuti wese akakomberedzwa ne-invisible wall. I am demolishing it in the mighty name of Jesus. Pachona paunonzi hauonekwa. Shamwari Esther aigara muBhabhironi. Manga muine vasikana vakawanda but anga asingaoneke. But pane paakawanikwa nenyasha. Mwari wemasimba ose ndobva aita kuti aendewo kunoenda vamwe.
but anga aine kafevha kamweya muchena pandiri kupedza pano ndoziva kuti vanga vakakuisira munyama ndinoda kuti tipedze wakatakurana neblessing umboenda wakatakurana nefevha yamweya muchena aripo here akanditeerera anoti pasta ndakuda kufamba mufevha ndakuda kufamba mublessing handina nguva yakawanda panapa ndinombosiya ndareleasa mablessing ndinombosiya marombe asumuka pano ndinombosiya vakatukwa varopafadzwa hatingobhureka macases chete kana tabhureka makesi totaura mablessing kana tabhureka macases totaura mablessing kune vamwe vanhu vasati vamboona chinhu chinonzi blessing ngatiwirirane mwe munhu asati ambonzwa kunaka kwaMwari Bible unonzwa lichitaura kuna Psalms chapter number 27 unonzwa lichitaura kuti there is one thing that I am so sure of, that I am going to see the goodness of the Lord in the land of the living. Mwari kana tiri pano panyika vanoda kuti tiwane upenyu hunoratidza kuti takavamiririra. Kana ambassador akafa nenzara nyika yakamutuma ndo inoshorwa. We are ambassadors for Christ. Jesu wedu haangashorwe nekuti ndiye watakamiririra. Toda kuti upenyu hwako umbotanga kureflecta uvapo hwaMwari nekugona kwaMwari. Toda kuti uvapo hwako umbotanga kureflecta presence yaMwari. Aripo here ari kundinzwa masikati anhasi anoti pastor ndakuda kuconnectana nedestiny yangu. Vamwe vanhu muri destined to go criss cross the globe. Vamwe vanhu ukamunzwa achitaura kuti izvo ndiri kuda nyasha dzetiketi rendege ari kutsvaga one way ticket reCOS. Ndinotenda kuna Mwari anopfuura maCOS wekuti kana ukaenda kuUK unogona kuenda ukadzoka. Ingoni mudhara vanoenda uchidzoka vana baba vanoenda uchidzoka vakaenda anytime paanoda anodzoka, but umwe munhu akaenda 15 years haadzoki. Alright, inyasha, but hadzidzo dzandiri kuda idzodzo. Munhu unosarudza nyasha dzaunoda. Unosarudza dzaunoda nyasha. Verenga kuna John chapter number 14. Jesu vachifamba nevadzidzi vanoti kusvika yezvezvi atifamba tese hapana chamati mambokumbira. Zvino ngatichitengerai panapa chikumbirai zvamuri kuda. Chechi haina kundinzwa. Vamwe vanhu vanoda kulimita Mwari kuti angoitira zvakamboitirwa mumwe. Nasida kuitirwa zvakamboitirwa mumwe, da kuitirwa zvandinoda. Zvandinoda ndo zvandakadzwa naJesu. Hanzi kumbirai zvamuri kuda. Mumwe minana ngaimbotanga neni. Ndiri kubvunza kuti Joshua paakamisa zuva aikopa kunani? Elijah paakakonzera drought aikopa kunani? Saka inini ndikakurilisira mota unoda ndikope kunani? Rega ndimbokurilisirawo ndege umboita ndege inonzi yako. Nezita raJesu mwoiparura mwati mufundisi vatientertaina manje. Nekuti uri kufunga kuti zviri kure kure hausati wambozwa zvomuna nendege. Vanhu vanofunga kuti pakabudirirwa munhu aita satanism. Ndoda kuti nyasha dzimbokusvitsa pamwe pekuti vaya vanofunga kuti zvinokonzerwa nekuromba vanyatsofunga kuti zvakonzerwa nekuromba. Vanofunga kuti zvinokonzerwa nekuromba vanyatsofunga kuti zvakonzerwa nekuromba ndo mafungiro avo. Tingavadi Mwari ngaamboitira vanhu zviumbe muno. Pane vanhu here vari kutenda zviumbe kubva kuna Mwari. Anoti gore rineri zvinoita progress and expansion. Anoda kumboita progress, kwete progress chete, and expansion. Pandaifunga walls ndaifunga kuti kana ikaita pasi inonzi floor, ikaita kumasidi inonzi wall, ikaita mudenga inonzi ceiling. Saka vamwe vanhu havabvumidzwe kuenda pasi. Ndikanditaurire chokwadi chamunoziva mese but chamusinambobvira mafunga. Gold riri muground izhinji kupfuura rese rakamainwa. Ndakamboudzwa nemwe munhu anoziva geology yeZimbabwe
anzi Zimbabwe ukangochera ipa panapa pati ukangodzika pamakagara papa pamukadzika pasi apa pane gold. Mufundisi mapuranga pamakagara pasi apa pane gold, pandakamira panapa pasi apa pane gold. Dambudziko randakaona rine humanity nderekuti vanoti anenge owana grams kake unopedzera shungu dzese neshanje naye nyambiswa pane matanzi asati ambobatwa. Ndakambokansela chechi yedu kuchechi kwedu ndikavati kune kutambisa shanje nekubhoyekana nezvandaitirwa naMwari manje because ndo zvishoma zvacho. Chengetedza chibhenga ishanje idzodzo muchazodzira pamberi apa manje kana shandisa dzidza muchazoshandisei. Mwari asati apedza nini, Mwari asati apedza nini, Mwari achine zvimwe zvinhu zviripo. 1 Corinthians chapter 2 verse number 9 inoti what no eye has seen, what no ear has heard, is what God has in store. In store muna storehouse ake. Pandiri kutaura pandiri kumbovhura madhoa. Pane madhoa anofanira kuvhurika. Pane vanhu vari kufanira kumbokonektana nemadestiny avo. Pane vanhu vari kufanira kumbokonektana nemadestiny avo. Ndinoda kuti ndikubatsirei. Musazonyeperwa kuti kana vanhu vakaita mari vanodada. Kudada kunenge kwagara kuri mumunhu, kunenge kwakangofukidzirwa nenhamo. Saka kana uchida kuzotidadira better watora mlechobude uyendi. Pane vanhu here muno? People need to connect with their destinies. I have got a prophetic message to the church. Kune vanhu vari kukonektana nemadestiny avo. Kune vanhu vari kupiwa zvinhu zvavakambobata mupenyu wavo. Kune vanhu vari kuelevetwa naMwari. Vakataura from afar. Vakataura. Dambudziko nderekuti mufundisi, tine vana venyu vanoenda kuOtsvuku, tine vana venyu vanoenda kuJohani Masowe chishanu, kudzura nekuhaka kwevapostori, tine vamwe vanoenda kunika mutanda. Physically haaendi, but vhundukiro yaanoita kana akanzwa kuti kamutanda ati anotovhunduka kudarika aenda. Saka wasiya nechi ipapa pakutya kwauri kuita kutsanya hakuna kuipa, but dimension yauri kutsanya nayo yakazara nekutya kwezvakataurwa nemuprofita. Indiyeti mune muprofita panapa hausati wambovatumirawo meseji yekuti muprofita auya kuchechi kwedu nhasi anditaurira kuti gore rino ndere progress and expansion. Nyambiswa is a prophetic message, but uruvhunduka zviri kukutsanyisa ndezvekwatsika mutanda, zviri kukuitisa midnight prayers ndezvevenyika yerima. Hapana kana chimwe chete chaMwari pane zvauri kuita, but nhasi ndoda kuti umbokonektana nezvaMwari. Ndoda kuti Mwari wemasimba ose ambotanga kubata upenyu hwako, umbovhurirwa madhoo anga akavharwa, umbopwanyirwa mawolo anga aripo. Uchangotanga wakuerekana wakuona mameseji. Mwari zvaakandiitira over the 2 years, Mwari akangotanga kundidzosera kuvanhu vamwe vacho vekuhigh school. Last week muvanhu imomo mune zvedu, Mwari akandiita reconnect neshamwari yangu yekuprimary. Kungondizarurira mukova tiri ushamwari yangu yekuprimary. Usazodadira vanhu zvimwe zvinhu zvachona munhu waroda kupozera iyeka ane zvaMwari zvaakachengeta kwauri. Unongotenda uchinyararire iyo unongoti unongoshingirira wongogadzirisa upenyu hwako uchiziva kuti izvo ndine zvandakuita. I'm about to finish. Nasi birthday rababa tozozviona kumberi. Handichada kuramba ndichitaura. Ndoda kuti vanhu vatange sangana nemadestiny avo.
chechimagadzirira here anoti ndakuenda kwandakanzi naMwari ndiende, ndakubva kwandakanzi naMwari ndibve, ndakusvika kwandakanzi naMwari ndofanira kusvika. Pane panhu pauri kufanira kusiya, pane dzimwe nyaya dzauri kufanira kudhilita, pane dzimwe nyaya dzauri kufanira kuenda kumberi, pane zvakuitika mukati meupenyu hwako, pane masentences ako akaiswa pamusoro peupenyu hwako that are being raised. Kuzvideclare masikati anhasi nezita mambo Jesu weNazareta. Whatever the enemy has spoken against you, I am declaring favor. Everywhere where there was a curse, I am declaring a blessing. Everywhere where there was a limitation, I am declaring expansion. Nezita ramambo Jesu weNazareta, nezita ramambo Jesu weNazareta, nezita ramambo Jesu weNazareta. Jesu vachitaura nenyaya yevanhu vanotenda, vanoti kana uchitenda usinganyunyute mumwoyo mako, uchataurira kugomo kuti gomo zvidzure, enda unozviwidza mugungwa zvoita. Pandakatanga kuzvifunga, ndakatanga kuita shungu, ndikandida kuendera gomo rekumhondora, ndida kuribvisa ndirise nechekumusha kwedu, ndida kuribvisa ndoriendesa pane imwe nzvimbo. But ndakawana counseling kubva kuna mweya mutsvene, mamwe makomo haazi necessary kubvisa panga. Pane mamwe makomo atinofanira kubvisa. Tisati tabvisa gomo panyama, ngatimbobvisa gomo pamweya. Tisati tamubva gomo kubva kune imwe nzvimbo, tisati tadzura muti from a certain place, ngatange tadzura muti wakasimwa, tadzura macases, tadzura malimitations aripo here anoda kukomanda zvino, anoti pane zvandakuda kukomanda pazuva ranhasi. I want to kuenda pane gomo riripo rinotanga kunzwa, rinotanga kuti pane voice rekuti kana ukataura fish dzinonzwa mugungwa, pane voice rekuti kana rikataura mhepo inonzwa pane kuvhuvhuta, pane voice rekuti kana rikataura mamhepo anonzwa kwaanenge ari. Ndanga ndichitaura pane nzvimbo ndikati Jesu pane nguva yavakataurira mweya, ukaverenga pana chapter number 7 verse number 34 zvinonzi Jesu vakaenda pamweya wemunhu akanga ari deaf and dumb, vasvika pamweya wekusanzwa, vaudza mweya wekusanzwa, mweya wekusanzwa ndobva wanzwa kuti Jesu vataura. Munhu akanga akagarwa nemweya wekusanzwa ndobva anzwa. Asi ndinoda kutaura to every deaf and stubborn spirit that is trying to oppress and torment your life, kuti yakuzondinzwa zvino. Pane vanhu vanokonda nemadestiny ava, anoti handina kuuya pano panyika kuti ndingorarama, mazuva angu asi ekungofulfila kalenda. Pane but varoi vakanzwa here kuti iwe muridzi weupenyu unoti chie? Wakanzwa kuti vavengi vakati chie? But vavengi vakanzwa here kuti iwe muridzi weupenyu unoti chie? Ndinongoti nhasi ndimbokupa mukana umborecha mastatements in the supernatural realm. Ukaverenga kuna Esther kana paini vamoda kudeclare kuti ngati ngazviitike against their life, you need to speak that and they will hear. Ndoda kuti paunotaura umboregister mastatements in the supernatural realm. Vamwe vari kuti pastor makuti nokera, pane zvatakanzwa zvakataurwa but inini kutaurawo zvangu. Timbotanga kuti panapa umbotanga kudeclare, kuti umbotanga kumeka mastatement, kuti umbotanga kutaura supernatural, kuti voice rako imborekodwa munharaunda dzezvemweya. Vanhu ngavamborohwa nehana kuti waenda kuprayer donzi akutaura naMwari wake. Pane murume ainzi John Knox anonzi mambo achida kuuya kuzorwa naye, anoti izvo handitye kana hondo yese yeScotland ikanzi yasumuka, chandinoka ndecheka kana kana manhiri ataura naMwari wake paFaith Alive, kana mai marufu vataura naMwari wavo, kana mufundisa gwatidzo vataura naMwari wavo, ndo patinotanga kurohwa nehana. Shamwari tinogona kudengenyedza aripo here anoda kudengenyedza nyika nhasi, anoti kana ndakutaura nyika inodengenyeka, kana ndakutaura pane zvinoitika. I believe in the anointing
the anointing of Holy Spirit. Patiri kutaura ipo panapa pane zvakuitika munyika yemweya, pane zvakuitika munyika yemweya, pane zvakuitika munyika yemweya pasingaonekwe nemaziso. Something is happening. Pasvikike netsoka, something is happening. Pasingapike nemakumba, something is happening. Toda vanhu vano exercise authority. I want you to exercise your supernatural authority. Kuti kana wakutaura ndinozwika zvega kuti ataura. Rabayanda paunotaura pane zvinoitika. Kana wataura zvinotanga kuitika. Kana wataura pane zvinoitika. In the mighty name of Jesus. Pane vanhu vanofanira kutaura. Unoudza zvituko kuti hauchagara pamusoro peupenyu hwangu. Wakureplacewa neblessing. Unoudza limitation kuti hauchagona kundivharira. Ndakuenda kure. Pane vanhu vakuenda kure. Aya dada mana. Pane vanhu vakuenda kure pano. Pane vanhu vakuendeswa kure nemhepo yamwe yamuchena. Mhepo yamwe yamuchena yakutora vanhu yakuenda nakure. Pane vanhu vari kundinzwa here pano. Yetamanda yalamanda jimaya obayanda kayamasa randa kayamazaka shamanda kayamasaya ratataya mashaka mazaya yalamanda kayamyatatamana. Udza business rako ritaure kuti uchabudirira. Yanda kayamyatatamana nendifinga yako taura kuti iwe uchapfeka ringa. Yetamayana randa kayamasaya yatatamana shamanda kayamyatana shamayanda kayamayabaka shaka mazaya randa kayamayakatena of the supernatural world. The governing principle of the supernatural world is the spoken word. When a word has been spoken, kana wataura shoko. Oh yes, kana wataura shoko. Kana wataura shoko. Ezota mayanda shimaka ya but hausati wamboona mukana. Vamwe vana mamwani ya great teacher, but hausati wamboona mukana. Nasi nezita ramambo Jesu. In the mighty name of Jesus. Yelabaya mashamanda randa kaya mashika. Yeah, tete mashad. Mayande shikai. Ungachisiya kuti munamato wako unoita iwo. Unotyisa munyika yerima. Munamato wako uri kutoita izvozvo. Unotyisa munyika yerima. Ye rabayanda masaya. Randa kaya mietata manda rabaya mashaka mayanda shamayanda masaya yela baya kasanda rietete manda jamanda kaya mashaka manda
Borobosha. Maya tata mandi. Miabaka usande kayama haka shamandi. Mianda kayama shaka maya. Hallelujah. Hallelujah. Munamato waunoita. Une zvaunogona kuextract. Mfundisi. Ndakaverenga kuna Ezekiel chapter number 37 verse number 9. Mwari vakuda kuti hondo ichisumuka. Vanoti Ezekiel, udza mhepo ina dzenyika kuti dziuye nemweya. Kureva kuti within the wind there is breath. Ndiri kuona analogy yemunhu ari kumaina kuti muvhu iro riri mune gold, but nyange akachera ivhu rakawanda sei haati ndichera ivhu, anoti ndiri kuchera gold. Saka munamato wako ngauextracte gold, uextracte breath from kuti katendera baba kuti vambozorora toipedzisa next week nyaya. Haya makayata ribosete yatakamo dakita okay rikatakamu sotokomosi rita atakamu akakamanda riteterebos relararabos. Rinodzokera kuna Mwari risina kupedza zvaratumwa. I need volume. Hakuna shoko ra Mwari rinodzokera kuna Mwari risina kupedza zvaratumwa. There shall be deliverance at Zion. There shall be deliverance at Zion. And there shall be holiness at Zion. And Jacob shall possess her possessions.
Jacob will possess her possessions. Pana ari kugamuchira munana wake right now. Pana ari kugamuchira munana wake iyezvi. Takatomira pano pana ari kugamuchira munana wake. Sokuvhuvhudza kwemhepo kwainobva nekwainoenda uzvizive. Ndo zviri kuitwa naMwari mune ari kusimudzwa izvozvi. Pana ari kusimudzwa, pana ari kusimudzwa. Pana ari kusimudzwa, pana ari kusimudzwa. Pana ari kusimudzwa. Right. Wakamira ipapo, tenda Mwari kuti pane zvaari kukuitira izvozvi. Pane zviri kuitwa naMwari izvozvi. Pane minana iri kuitwa naMwari izvozvi. But pane mipanda yataurwa pano yakavharira vanhu kuti vasagamuchire. Pakaiswa jurahoro mweya yakaipa kuti usapinde muzvinhu zvaMwari. I break that jurahoro right now. I break it in the name of Jesus. I break it, I break it, I break it. Ndinoparadza zvose zvakaitwa naSatani. Pane zviri kuparadzwa izvozvi. Pane zviri kuparadzwa izvozvi. Pane zviri kuparadzwa izvozvi. Tenda kuna Mwari, pane zviri kuitika. Oya kamasa. I break every chain. I break every chain. Okay. Wakamira ipapo pane zviri kupikisana nezvatiri kuita panapa. Monitoring spirits anoiswa nevavengi. Kuti uri kuda kuitei, uri kuda kubudirira. Pane zvakuda kuitika kwauri. Izvozvo pane zviri kutoitwa nomuvengi. Pane monitoring spirits anoongorora kuti chii chauri kuda kuita. Zvandiri kutaura izvo uri kutozvinzwa izvozvi. Pane zviri kutoitika right now. Pane zviri kutoitika. Munemo. Kanda kama shakaterete. Pane zviri kuitika. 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 Loose your hold now. Loose your hold. Loose. Loose. Loose your hold. Muregedze, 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 muregedze. Muregedze, muregedze nezita raJesu. Okay, okay. All right. Uri ipapo pane zviri kutoitika. Where are my pastors? Pane zviri kutoita akamashata. Pane zviri kutoitika right now. Pane zviri kutoitika izvozvi. Shikarata kamasa. Ayata kamasa te. Riba kasata. Marimburi mabazuva redu isheri no penya auzuru amene azimweya ishe wedu
uyende. Haleluya, haleluya. Ndovo yangu Mwari muriwe. Ndovo yenu Jesu ishe atitijwe. Nokuti tose itose zino. Mwari wedu kundwa nebi. Baba tigouya nokuva. Unotipa, unotipa. Jesu, Jesu, ishe wedu unotipa. Yemuchene ishe muno baba. Mwari wedu no nama. Hallelujah, mu. Come on. Tigore. Come on. Chiwama komore. Mwari wedu, ishe wedu makomore. Yewo Jesu. Mwari wedu ano. Hallelujah, ku. Hallelujah, niswa. Hey. Soiva makomore. Aiwa Mwariwe makomore. Oh, nakuti ayo ripo. Jesu, Jesu. Jesu, Jesu. Anodiswa. Toima, hallelujah. Hallelujah, oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Toima, hallelujah. Akanaga Mwari wedu, ale, ale, ale. Oh, ishe. Hallelujah, ale, ale. Akanaga Mwari wedu. Okay. Muregere. Iwe, come out. I'm not asking you, I'm commanding you. Come out of here and enter no more. Mweya yakaiswa mahari ezvikwambo. You marine spirits. Come out. Come out of here. Come out of here. In the powerful name of Jesus. Simudza maoko ako pauri. Shout fire 3 times. In Jesus' name. Buda uyende, muregedze. Shienda. Kubanas waparadzwa. Ndinotuma rufu kunyika yezvikwambo. Ndinotuma rufu kuzvikwambo zvese. Every covenant yakaitwa kwauri, I break it in the name of Jesus. I break it in the name of Jesus. Vose vari kushandisa upenyu hwako kuti vawane mari, ndinoparadza zvese. Ndinoparadza zvese nezita raJesu. Right. Msimutse. Simuka hanzvadzi yakuno. Msimutse. All right. Msiye kadaro, msiye. Murarisei pasi, it's going. It's going. Msiye akadaro. Simudza maoko ako kuna Mwari. Mwari wemasimba ose. Chiedza chakavheneka chikakunda rima. Rima harina kukunda chiedza. Muzita raJesu mweya yerima yose
Muzita raJesu mweya yerima yose. Muzita raJesu mweya yerima yose. Ngaitame. Chiedza chechiso chenyu chivhenekere. Muzita raJesu. Amen. Give a clap offering to Jesus. Pana mai vauya vabva Samwe vachirwara. Vauya kuzonyengetererwa. Will you come? Very quickly. Baba Samwe vatotakurwa kuya kuno. Where is that lady? Where is she? Come show me. Is she the one? Chichirkunetsa. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive it now. Miracle worker. Miracle worker. Receive your miracle. You are the miracle worker. Kurwara ikoko kurege kuzodzoka zve. Oh, come Kurege and kudzoka do your zve. miracle. Your miracle today. Come and do your miracle. Hallelujah. Receive your healing. Receive your miracle. Now, in Jesus' name. You are the miracle worker. Receive your Come healing. and do. Receive your miracle. So Your power. miracle. Hallelujah. Your miracle. Father, I release. Your day I release the is healing power. I release the healing Your power. name is The healing power. In the name of Jesus. You are the In the name of Jesus. Raira tsinda marunda nero. Zvipakuka zvitore nzvimbo. Your name is Garapwe. Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh. Baba ndinotaura kuporeswa kunani nani zvakatsika pano. Ndinotaura kurapwa zvino. Ndinotaura kusunungurwa iye zvino. Ndinotaura kudzikinurwa. There shall be deliverance at Mount Zion. There shall be holiness at Mount Zion. Vose vatsika pano ngavarapwe ngavaporeswe. I declare this is holy ground. I declare this is holy ground. Ngavasunungurwe ngavarapwe. Muzita raJesu. Amen. You may be seated. I thank you. Now, Mwari wemasimba ose akuitirei zvakanaka. I call you kuti mangwana Monday, come for prayer and fasting. Tinenge tiri pano takazvinyima zvokudya tichinyengetera. Nomusi wechitatu tenge tichidzidza the first book of Peter. The first book of Peter inenge ichirohwa foundation yacho. Takuenda tichidzidza Bible zvisiri zvokutamba. Oh, hallelujah. Hallelujah. Vose vasati vabhabhatidzwa muvhangeri vachakurongerai zuva date rokubhabhatidzwa nokukurumbidza. Ndinoti Mwari wemasimba ose akuchengetei. Mwari wemasimba ose akuropafadzei. Mwari wemasimba ose akupei pfuma. Aropafadze mabasa emaoko enyu. Ndinoti chiedza chechiso chaMwari
chirambe chakakuvhenekerai. Ndinoti nyasha dzaMwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu zvino kubva zvino kudzamara kwekusingaperi. Amen. Nditeererei. Next week after second service wanda kubhabhatidzwa mouya makagadzirira. Nditeererei. Zvinoita kuti Satana akukundei. Zvinoita kuti Satana akukundei. Mwari akasika gadheni rine michero yakawanda. Akati michero yese idyai asi uyu musadye. No nhamo ine vanhu ndeyekuda kudya chakarambidzwa. Chakawisa rufu ndechokuti nyoka yakanofurira Evha kuti aiwa unodyiwa iwoyo. Akapawo Adhamu akadya rufu rukauya panyika. Zvinosuwo tiri kumhanyisana nezvakarambidzwa. Wakuda kunodya ichocho. Wakanzi chegumi ndechaJehovha iwe nacho. Usatore mukadzi womumwe iwe unosiyana nomukadzi wako nezvakarambidzwa ndezvaunoswera usitandanidzana nazvo. Mwari werugare akuchengetedzei kune zvakarambidzwa. Hallelujah.